Tafadzwa Godzonga abva kuchinhoi. Claim iri kuti Tafadzwa uya pamberi pachangamira Dotito undibhadhare kuchengeta kwandakaita mwana wako kubva iri nhumbu kusvika apedza grade 7. Tafadzwa uya pamberi pachangamira Dotito undibhadhare kuchengeta kwandakaita mwana wako kubva iri nhumbu kusvika apedza grade 7. Izvo Barika basa secretary baba dari nukupemukana kutana kure nyaya iyi. Sorry, Akaijekesa ikasvika pachinangwa chake. Nini ndakanakira kuti ndinotaura chokwadi. Handinzvenge, handinyenyeredze, handiche. Taura nyaya iyi. Boko ndomatabva kare. Ndinoda mukomana uyu andibhadhare mari inoita 18,500 pamusoro pokuti akatora mukadzi akapaza musha wangu. Akatora mukadzi wangu akamupa mwana zvandakanga ndisingazive. Ndakachengeta mwana akaberekwa kari kaprimicha ke7 months. Akagara mugirazi mwana uyu ndakamuriritira kubva iri handigoni kuzozvijekesa muche kubva kari karusvava iri nhumbu kusvika anyore grade 7 paDotito. Amai anova mudzimai wake waanga ava mudzimai wake manje achitadza kundiudza kuti mwana wari kuchengeta hasi wako kusungwa nokusungwa kuenda mujeri. Ndakazonunhwa noma-DNA test. Koti iri kundipa vana kuti vana vapota uchitora vana ugone kuvaka ukama novana. Mukadzi airamba achiziva kuti zvishuwa vana ava ndo uyu. Ndopandakazoti inini gandiendawo kumatest ndakumbira mudarira Majesty kuti mukadzi wamuri kuti andipe vana ari kundinyima. Regai ndimboendawo kumatest ndione kuti vana ava ndiimprove kuti ndo vangu here kuti havasi vangu. Shuwa ndakaenda kubhindura ndokunotestwa ndikapurisa mari yangu 420. Ndokunotestwa naTinashe Mugabe. Shuwa maresults akabuda achiti positive mwana hasi wako. Mapepa ndinayo. Zvataurwa maresults yabuda mukadzi akanzitaura baba womwana akaramba pajekerere. Nofunga Tinashe Mugabe akazoti no hakuna kuita hasha kana kupopotedzana achataura. Takazodzoka kukoti. Nofunga ndokwa akazonotaura baba womwana kusiri kuti kumuvenga uyu. Handina kumuvenga. Akavengwa nomukadzi akapa mimba akazochengetesa ini mwana. Ndiye akataura zita rauyu. Zviri mumapepa. Kakunzwa ibaba. Kugombera kwadzina mapereza. Ndapedza baba. Chiko chokuti kana claim yaverengwa tinenge takaiteerera nemashoko amataura imi tinenge takateerera kuona kuti pane zviri kudodana here pane zviri kwazviri kunaka here ina kwacho ini chokuchengeteswa mwana asiri wenyu kubva ichiri nhumbu kusvika ndikina ndochina kwachena ndai avamini manzwa mashoko ata vanhu vamwenya makabata ndima abata pindai tiri kumnawo pindai tiri kumnawo sure ndingange kudzokera kumashure zvishoma kana kuenda kumberi asi nhau yangu irikangobata pamusoro weshoko kubva mimba kusvika mwana ari mugrade 7 umbo hwavainawo handitika wemadna yavakanotsvaga ko ininiwo pachezvo tisati tadzoka munyaya zvizere evidence yangu iri pai takasiyana. Makasiyana. Akapaza musha wangu. Kura kuti nyaya iyi yatotaka kupinda mudare nhasi ari kumashure kwamabva makaita waro zvare. Takamboenda kumakoti chete ndokwa. Nemurumo. Kwete. Hombo handinawo mapepa yakabva kukoti akutaura zita rouyu kuti akataurwa nomudzimai waakapa mwana. Right, zvinoda kuti mukomana atanga kuziva nyaya iyi nhasi kudare rino. Kuti pane nyaya yakapupuhwa nemukadzi asipo nhasi. Atanga kuitwa nhasi kudare rino. Pane atanga kuitwa. Izvo zviri kureva. Makorokota. Andi. Mukadzi mupenyu ari muDotito. Alright, kana mukadzi ari mupenyu. Ndaiona kuti nyaya iyi uya second muno kudare yaDotito. Zviitika uyu murume uyu anyatsoziva
shamwari pokana kusapokana mukadzi akati ndiwe unozokudii handipokani changamiri kana amai unomuziva ere kwaza ava changamiri pamusoro ndinomuziva mukadzi womukomongwa right ukamborana naye pamusoro changamiri anza nhau yacho changamiri ukamborana naye here mwana wamai nyaya iri pachena haupuwe mhosva kana usina kurara naye iye asi dzipika imimba pana mimba inokuwaneti wakarara naye womuchangamiri saka chaupukana wakarara naye ane murumoyo pamwe mwana hasi wako ndiwavo futi patiwane madna iwewe ndousina saka iwe uda kukumbira kuchiita dna yako nemwana ndo zvawakudai ndizozodzoka munhu auzvizere zvakakonzera kuti tisvike ipacho pamandibvunza ishe wangu inokufarira chinohwani makararamisa saka possibility iripo saka tinongokupa mukana ndondoareva masesasi iyi nyaya iyi ndeyedare redu ende tinokuwa kuti vanhu vabude mumwe makutsikana tinoda kukupa rimwe mukana ichangopera mambo dotito iyi nyaya ndoinongopera ukuda here kuti unoita nedna ichoisi zvose nokuti mari yakushandisa ndeyavo yakashandiswa naava ndeyavo kasi don't forget kune maexpenses still expenditure yavo uchangoimita kuti mwana akachengeterwa nababa vapi pamusoro pe400 yako 200 yakabvisa so ini ndoda kuti gutsikane nokuti haungachengete kuti mwana asi wako umwe mukadzi uyo anganizenza takutumira takadaro tipei majudgment endikeni sorry ndaida kubatsira mwana wamai vangu zvinhu zvakatsoa nemurumovhenanga zvakaita zvezveri chaunongofana kuziva ndechekuti ukarara nomukadzi kungoseva chete kamwe chete watonzi waita sei imhosva kamhosva ukanyenga mukadzi womunhu kubhadhira mombe dzako ridozvo then yanga wataraye kuti mwana uchikawo chichichi imwe ishi yakuzotaurika but iwe unofana kubhadhira munhu uye wakanyengera mukadzi izvo vakutaura nezvomwana kachi uyo haana kuona akaona hero asi mhosva mudare remunun'urana asi ane mhosva yekurara nemukadzi wemunhu ndo mhosva yaari kubva anayo ipapo anofana kubva ane judgment yani yemutongo wake bcause hapupura wega kuti aiwa ndakarara naye ari pamurume wake pamusoro ari yedu yakatirebei zvisho ndingatadza kutsanangura zvamu ndosaka ndati toda kutangira unoona kwamudarira mambo tsanangura yes pamusoro yechangamiri regai dzimwe nguva mungaona ndosaka ndangoti ndinganonokusana kunono nhau iripo mukoma ane dambudziko raakasangana naro pamusoro pomusha wake ngerei zembereko here saka iwo wakapinda mumba pachivana here wakautumwa nani nana baba nemukoma naiye nemukadzi wake tiri vanhu vatatu sakagara pashi nofunga mukoma akatanga kuya kwandirini idambudziko mukoma rega timboona dambudziko parinonodii parinonoperera ndokubva ndadinini rimwe dei futi kwakumberi mukoma achirapwa tichimhanya shuwa mukoma taivatsika nditsike kudai paari ndopandiri paari ndopandiri dambudziko riripo andiri rimwe dei ndokundishedza inini namaiguru aka gara pasi munin'iri maiguru vafunga kuti vada kudai nhau yandakamboreva iye ndoyandati umbobata pati mataurira waita akanaka naika ndava zvaiitika izvozvo hazvaitwa nemutemo handizvo zvaitwa nochi nemutemo uyu dai akaziva nyaya iyi semazitaurawo kuzviita naivakuru tingatenderedzwa aisi hati kutenderedzwa mataura kuti ntowachikwada ndizvo mashoko atami inoimanzwa
atizo imimi makataura namukomuningira wenyu muchiti una imba indisimudziro ndikupewo kanorondo kadiki ipapo anonzi manyepo yanonzi manyepo uye handina kukamba naye kana kunditi muningina kwaari kuita kumwa zamu kwatakaita raamai vamwe chete zvinorega ndimutaurire ndichitika inini handina kukama naamai baba vangu vakabvisa pfuma yese vachiromba isusu kumusha kwaamai takaberekwa tiri tumba medu mufanwa wangu arimo kana dai ndakasvikwa nedambudziko ndaifanira kutaurira munin'ina wangu kuti ndino dambudziko handina kana dambudziko randiri tinashe mugabe akatibvunza inini kuti mudhara mushini bho here ndini wamuri kunzi anonzi mushini bho wani ndini handina dambudziko ngatipedze nyaya iyi nyaya dzakawanda chandafarira panyaya iyi ko chimwe chatinoda chiuya kumo ndakapindamo saka hapana chimwe chatinoda iwe mwana ndiwako ine basa rako iri rino pokutanga peje chitundu pakataura aiwa affidavit yatina aiwa zviri kunoko tochine basa mwana ndiwako mwana wamai kana wakapinda mumba asi mukoma wakaringoti awakapinda mwana ndauda kupa mwana wako chitora kamwana wako hapana chakaoma ndatokuparira chino wane mwana pafuo waunawo anechifaizvi ane mutupo wako neropa rako saka chakaipa chii nai baba manzwa murume achaza 18500 handiti munomudara tikubvumidzwa kuti tibate nyaya dzematongo kakura kudaro tinotaura nenyaya yemombe tichiisa mutongo pamombe handizvozvo hatigone kuchaja 18500 kana akudaro anoita kucivil court unopedzera ikoko but isusu ngatibatsire dare rinei tibatsirani unodei murume pakuchengeta kwakaita mwana pachivanhu chedu chitaura pachivanhu ndichiweka makosti yangu ndakaweka ichisvika zvekuma 18500 kana pachivano shamwa unoziva here kuti wakachengeta mwana kana kuti muzvikura kurira pamusha penyu munhu avo yakomona mwana wake anodzidza muzai anodzidzira chi kuti wakaenda kuchikoro ukasvika semuzikuve anhu havaziverenga kudzidzira mombe chi ichirezwa ndizvozvo semaprice iwewe dai wataura zvekuti uenderane kuti pane ukombe wakaita nemurume wekomukasi wako zvakazvimirira pamusoro pamwana uri kuhone zvake dai wadzokera paposisheni yachiuda kusakutarira kuti tinotonga zvichivanhu zvitonge zvichi inozoredza nyaya kuzoita mamuregera sei mapurisa mukuru nyaya takupedza nyaya munoda mombe ngani kana takuenda kumombe ngabhatele mombe 10 apa isusu semadzimambo ndikuzevezana namamba ndimazoona uyo pakaita upombwe apa uyo anobhatira mombe 3 dzake dzekuti dzekubhatira kutorwa kwakaitwa mudzimai wako kuti imba yakaputsika kubhatira mombe 2 dzemwana chengeta kwawakaita zeta 5 tinoda kuramba tine chinonzi mambo itsika nemagariro handizvozvo saka tinoda kuramba tiriko kana makuzokwira kumberi manje makuda kuenda kucivil ukamunotora mari dzemataura mudare muno mutongoti mombe 5 dzeupombwe chabata chikomba ndizvozve mombe ngani 3 dzoi mwana kuchengeta kwakaita mwana kusvika asvika grade 7 mombe 2 toisa mombe 5 mari yedare yakuisa dare rake murume uyu nemari yakaita DNA test inofanwa kudzorerwa iyo inofanwa kuva iri mari $400 plus mari yeningi irikwira dare kwake ndokunonzi kutonga kwatenge taitawo right pamusoro nyaya yedu yapera yakadaiso mumangariro awirwa nenyaya anzi abhadhare mombe 3 panyaya dzeupombwe dzekutorera mike mukadzi ndokuzonzi zvakare abhadhare mombe 2 dzekuchengetwa kwakaitwa mwana kubva ari mucheche kusvika agrade 7 ndokuzoti adzorere zvakare mari
yakaiswa DNA test naMike $400 ndokuzomudhorera zvakati mari yedare ndokupera kwaita nyaya yedu sununguka idarira kusunungura kupera kwemasondo 3 tokutarisira kuti muye nezvataurwa nedare kuswa 23 August 2025 pano padare rachifundo chito Baita basa simuka yenyu muyo. Website baba. Itendereri wachidaidzire kutera.